but izvozvo zvaMakandiwa paayo pastage yaye haichadarika. Chero mukurumbira wake nyange akachiuyedza kuuita sei hauchafa wakapfuura. Ndati muchengete mashoko angu naye, itori profesi iyoyi. Achadzika palevel raanaro riri muchechi, but achatraya minzi dzakasiyana siyana, but pachina achadona zvishoma nezvishoma. Effect yekutoti kune vakasimuka vakanoregister vakaenda vaiklema kuti tinoona zvese zvotoreva kuti muri kuona kuti kudii zvotoreva kuti vaMakandiwa ande Prophet Makandiwa vaida kuratidza kuti kune nhema dziri kutaurwa dzekuti tinoona zvese. Only after yesterday and after vaMakandiwa vaita zvavakaita ndopama kuchinja muchitaura kuti zvoni hatione zvese. But I remember very well pamashure apo maiti munonzwa izwi raMwari ende munoudzwa maiti mimi munoziva zvese chamungoda ivhu chete sikuchichidzirei imi panapa ndokutendedzai unyanzotaura asi Sparks akaita ndokumurova maine ndiri munobo ndogona kuti uya nependi remurume wako nekatsono kadikidiki so kausingaukwanise uonewo kuti upinze shinda pakare ikakako kauya nako chete ndokasungirira katsono papendi remurume wako ndozoita zvandinoita hangu ipapo. Murume wako akangonita musikanzwa chero angani muzvambu sei kanodzoka padheni kakadai munhu vana vake vafamba vamudzosera go back to sender akutanga kurwara then tomuti no iwewe uona pane chakati nechakati zvawakaita kanzi chokwadi zvirimo mumotikari saka ine handigoni kusumuka kunobata zvinhu zvako mahara zvinhu zvawakaenda wega kanozvitorera wega unoziva kuti unoona kusvika ukabata here wechinhu iwewo chikakuputikira ukafa ipapo zvakafanana nganga yakazoputikirawo muchitungwiza pazengeza tuwa imba zvese nemotikari zvinhu zvizvi zviri padhuze zvikaputsika kudonera pasi waona. Saka vanhu vane zvinhu zvavainazvo chinhu chawakabata wega ziva kuti unotobhadhariswa zvoda mari. Ladies and gentlemen, we are back again as the big 4-1. We are removing Kunda ichitima. Kunda yanyanyobatika kunyaya dzechitendero ichi saka nasa apo tozomuwana pa magrounds anokwana. Today we are Uncle of Saints and DJ Sparks, one DJ has done the next for sure. And we have got a laptop. And we've got the mighty Baba Mutongi, who was absent at the cup clash. Who was nowhere to be found. After promising that he's going to be there and he showcase kuti anima powers agaita. Aiwa. Baba Mutongi. Makanyimwa ivu. Ivu takanyimwa wina. So is it why you didn't come? Kuuya shungu dzaivapo zvekuti tiratidze basa but azongoona kuti nyika yese ka dzikisamike bijana novharirwa face vanhu vanatsoaona nyika yese namaprofita ese ari kunzvimbo dzakasiyana siyana kuna kana mumwe chete akaendako. Saka wanga uripo pepe wasima profita? Hapana, wani muprofita pepe. No, but they are prophets. One of them takatomona chitodzinga mademoni pachurch pake. Ane church ku toda munhu watoziya ka ari izvo tinowaziya towaziiswa isu hativazivi here. imi ndimunowaziya but tikatovasecha kuti chivakwanise vaona tovaone. Havasi vanhu vese inzwaika Baba Mutongi, havasi vanhu vese vanoita zveinternet. Vamwe vane vachitongopisawo vari kana kuti pane tumagroup twasiyana vanhu vogweruwo vane vachipisawo vari kupi kuHarare. Oroona kuti kuno kuHarare vari kugweriko kuno kuHarare ka chinozoita kuti tipise kwese nationwide or worldwide nyaya yechi yekwatiri kwachona. Chozota kuti mimi mupise andika it's because mimi mune muri fast pakuona kuti handofana mbobatika. Alright. Kuna people's journey. Alright, tomboti alright Madzibaba wekugweru ko vamwe vese. Umwe nomwe aitwa vanhu vake umwe 3 4 zvichidaro. Vamwe masvingo. Alright, chikuru zvisinganetse iye prophet vaMakandiwa vachona kana ida tomboatestawo.
But Prophet Makandiwa vakataura vakati nandione zvese. Vakatogara bvuma. Iroro shoko isusu hatina tamboriramba. Chatakaramba chete ndechekuti munhu ati ndoda kutestai yeti singamuteste. No. Avana uramba kutestwa asi kuti ndiwo vakatanga kuisa challenge. Imimi pamuda kuvatesta chicha muri kuisa pa table. Chatikuisa pa table kana 1 million toys. All right. Aiwa 1 million ichi apakaiswa US. Tutazve US. Totengesa mota nedzimba tombo. Mutongi, I know kuti muri baba mutongi. Mune mari dzenyu. Adzisvika adzo pa level ana Prophet Makandiwa. Mune mota dzenyu, munewo dzimba dzenyu, munewo zvinhu opo zvitori muzita renyu. But mita musima kuremera. Ai katatoshawo togombedzera baba panosvikika. Mwenda unokwereta. Toenda nokweretawo. Like zvakataura iyi. Iye kana achingoti anokwanisa kuona ka chiri inini manje handisi kuisa ka ini kuhenga kana pamutarikwa. Ndiye ndakapfeka sezvandakaita izvozvo. Ndoti ngachitaura kuti munei. Isu dare rekuti munhu anoti iye unoprofita zvinhu zvese zverudzi rwemunhu. Haizva enyangwe ini handizvikwanisi. Zvinobva ndatokudza zvese kuti zvakadai. Hakuna munhu anoona zvese. But passion java anozvigona. Hazviitiki. Passion java kana achiprofita munhu anotangira 1934. Achiti ndakaona sekuru wako muna 1934. Vana ndaona ningo wako muna 1934 vakatara nemazita. Izvozvo munhu unoona kuzvikwanisa but hakusi kutaura nawo yese edzinza ka kurondedzera. Nyaya yemakandiwa ingari pakuti munhu auya pauri womurondedzera kuti makabva kuSouth Africa mukagara muno muZimbabwe mukabva kuZimbabwe makazombomwa tii makaita sei mukazodai so ndo panga paine anza yake yaida kuti maprofita aite sei apindure kuti kune munhu anoona zvinhu zvese here. Iyo ipapo takatenderana kuti no hakuna munhu anoona zvese. Ayo but the fact yekutoti kune vakasimuka vakanoregister vakaenda vaiklema kuti tinoona zvese. Zvotoreva kuti muri kuona kuti kudii? Zvotoreva kuti vaMakandiwa andi Prophet Makandiwa vaida kuratidza kuti kune nhema dziri kutaurwa dzekuti tinoona zvese. Only after yesterday and after vaMakandiwa vaita zvavakaita ndopama kuchinja muchitaura kuti zvoni hatione zvese. But I remember very well pamashure apo maiti munonzwa izwi raMwari ende munoudzwa maiti mimi munoziva zvese chamungoda ivhu chete nekudla sadza rezviyo. Inini pandiri panapa nachinhu vanichadachinja zvekunzwa chinhu chataudzwa naMwari isusuka handigone kuchichinja ende tochitaura sezvachiri. Asi iye chete wakati hakuna munhu anoona zvese. Even njo ndikanzwa voice raMwari ronondiudza kuti uyu ane nhau yakati but ukatora chinhu ichichi anoyambuka. Komwenyu Samson aripo. naSamson ari paleave. Alright, ndaida kubvunza futi plus ndaida kubvunza ipapo. Thank you very much nekutota kubvunza zvaSamson. Chiremba Samson anoshandira nenzira dzechivanhu. Imi munoshandisa munoita zvechechi handiti ukama hwenyu naSamson hunowanzowanika because vazhinji vari kutaura vachiti aiwa naye mutongi wachiona ing'anga akangopfeka ake zvichena ndosaka muchiita zvenyuchi mese munoita zvenyuchi. Source of power renyu according to them vari kuti rimwe chete. Alright. Ndozwa zvinhu namadhimoni. Zvangofanana aiwa hazvozi tingaudzwa zvinhu nemadhimoni ndezvekwavo izvozvo. Hatingati hedu todzwa zvinhu nemadhimoni but Samson angofanana newe. Imi mukaenda mudare make munomuremekedza ari mudare make. Zvakafanana neni mukauya kudare kwangu munondiremekedza ndiri mudare mangu. Ndine zvandiri kuita. Panika ndatongobvawo mudare tatova kunoko maunoti amutongiwe kauchitoziva zita rangu watonishedza nezita rangu kureva kuti tava kunze zvatati chiremekedza zviya pamwe zvambosuduruka ndakumboitawo zvinoenderana nenyama. Saka iye naSamson it's my best friend zvekudaro. Munokuitana zvepanyama zvese kana pamweya tokuitana bo. So handibvunze kana munokuitana sei mwaita zvechechi rima nechiedza zvisangane baba. Ini ndiri mutongi. Saka kuti pane rima ndiripo kwa. Aiwa onza kuti ainzo aika zvagara zvozikanwa. Angora mukuti
rima nderipi vakara zvozikanwa vanhu vachiona vanoita zvechin'anga ango rima nderipi chiedza nechipi aiwa uyu madzibaba akamuprofita wamwari chiedza saka rima nderipi the other one is osaiwo kuti in other words kuti Samson irima saka anozotamba sei nechiedza mutongi pindura mutongi wanzwa mubvunzo no ango aiwa musandichikidzire ango sangana nevanhu baba mutongi imi muri chiedza naSamson werima muri kusangana papi alright nditare ndichiti Samson haana kurombera munhu tinoti isusu ane rima ka munhu akarombera zvaanoita ndiye munhu tinoti uyu akatengera even chero mudzimu uchibuda mumusha mudzimu unomboshata chakashata nechiti mudzimu ukauya pauri wobva wanorombera ipapo mudzimu wako iwo wakatanga kuuya unotosuduruka unoti ini handikwanisi kushanda nechi saka Samson anoshandiswa nemweya mutsvene Samson ane mudzimu uri pari mudzimu nemweya mutsvene zvino hapana kana chinhu chakasiyana ipo paya usochinzwana kuti vanhu vakungochena vachiti taona mondoro chena handiti katonzwa kana vanhu vakumazuva taona mabhiza taona shumba ndaona nzou samuri kutaura kuti imimi chitendero chenyu nechitendero chaSamson chimwe chete mukuti Samson ashandisa mweya mutsvene ina handisi kuti Samson ndati imhondoro anoshandisa mweya mutsvene aiwa mondoro mweya mutsvene aiwa ndakuzvamabvunza tiri kuti kuwirirana kwenyu ndozvamabva kutaura kuti anosoka achizonzi mudzimu unoita sei andika ndikupa muenzaniso wekuti mudzimu haubatane nechikwambo saka zvichirati mudzimu wakachena unotonzwa zvinotaura Mwari paripo pai Samson anotonzwa zvinotaurwa naMwari zvokuti ukapedza kuprofita chio zvindapedza kuprofita munhu mumwe muprofita akauya apa Samson akasvikirwa tinoona kutaura dare rimwe chete riri pamunhu pachishungwa chite nemaengo akaita sei akasiyana iye akasvikirwa saka baba muri kuti zvoni hazvina kuipa zvazvona kuti vana vekuchechi kwenyu vapote vachitonobatsirwawo naSamson zvamune makundika nemi hapana chinhu chakaipa chete kuzoti munhu abate mushonga unoreya rudzi rwake but Samson ka anogona kuzviita zvekukuwadza vanhu izvo anotadza neiwe ring'anga zigo kuzvinzwa na angosenda mira akwadzwe iye iwe uchakwadzwa aiwa imimi muri kutotya kutokuwadzwa ndo indiri kutova knowledge kuti anokuwadza nyuchi handi makadziona nyuchi anadzo aiwa hatisumboramba ende simba iroroka ririko hatirambe simba iro ririko zigonototya kukuwadzwa werewe Samson pachake Samson pachake pawanaro rekuita zvinhu zvakasiyana siyana asiyana nevamwe vese avo vatichizoona vachiita zvinhu zvakasiyana siyana isu baba patiri panapa tite zvinhu zvekutengera toita zvinhu zviririwo ndasiyana nezvimwe zvinhu zvatichiona maprofita maprofesi vachitengera vanhu vachiita sei azoti uyu chirema zvana passion java tonozona murungu asumudza chinhingi chiri mudenga onzi asumuka afamba great man aripo ngaamusumudza isu tine maako ari kuuya mukuti ndeye kunyemerera avakomana ukataura passion java ka havafi wakazvipindura because hati watonzwa omwe achitaura kuti passion java anoona zvese kubva kugore ra1937 iwe passion anoona chii mirire maako amakanyarara kuti unoda kutanga maendosa plus isu hatisi kuramba kuti maako enyu anouya kadanda sei but tinongotenda aita sei totenda auya totenda dzanwa zasvika nebenzi dzasara nebenzi bhozi iye dai anga ida kutongokupai maako dai akatokupa shamari iwe ungatonditengera akwa muriona baba mutongika hai maako yatondigumburwa izvozvi mungatondipromisa manipromisa matai emota muchatomatenga
vakomana makwasa tauya passion chanoza choti passion java is a gaffer profit ine zvandoda kuita zorere ine zvandoda kuita takatonzi endai munotarisa maprize saka kubva paipai last year manga musati no haisi last year ndezve this year passion java vakatita maprize enda mari saka so far zvitapa dhuze ndakudza update andika ainoda vazhinji vada kunziva kuti chii chakazvi kuitika pamaako samakanotarisa maprize so far mune maprize anga asingazviziva kuti 10,000 inotengakwa no passion afambe nemaako atomboziva kuti price yeako anoziva aziva passion anofamba nemalambo anoziva price yemalambo anofamba nemalambo but regai ndokumbira mboadresa passion zvafana neni ina handizive price yeitel I use an iPhone 15 kova ina handizive ndokumbira mboadresa passion iwe unoziva here price yeningi yeipsam handizive because unodriva pombi zvafana imari ipsam iwe unachiziva price yeBMW pombi usingazive ipsam what more passion andriva lambo alright saka mukoma passion java anditi chave chikumbiro chave chikumbiro akumbire zvanada no iwo chitangopa maupdates chingomirira takudza kuti zvati zvizvi takatobvunzwa nemurungudzi maakwanta mari ende pachauya maako aka ndini ndichange ndichitora mavideos ndini ndichazivisa vanhu nekuda kwekuti chinhu chiri kundirwadza one of us mutonge pawataura kuti simba rake harisiri kurombera tinoona sei kuti iri ndo simba rekurombera simba rekurombera rakafanana nemunhu wekuti iwe waenda ubva unotemererwa like zvinhu zvausinganzwisise kuti paunga wakarara iwewo pamwe haucharari unoziva mune vamwe vanhu vari muno muzimbabwe ka vasingavate mudzimba imba yapedza kuvaka mamiliyonzi akawandisa but imba iyo hairari tange uyu anonzi uyu ane mbiri uyu ane imba anoimba ndiani amurarime tozotaura kaafter kwete kuti tiri padare motinguta uyu ngeuyu isita kuda kutomuziva ndiani it's okay musamati saka kune vanhu vakafanira vanenge vatemererwa akati arombeswa then arombeswa ka achakwanisa kurara asi mari anenge achita sei achiita kuti achiwana nguva nemukadzi agone kuiwana iyozvo ndo zvakashata right tobva ipapo like samson anobatsira vanhu asizorina chinhu chakaipa chaanopa munhu cho chinozonomwa ropa rehama yake alright saka imimi ndombobvunzaiwo zvakananga nemi ndakaona munounganidza vanhu pachechi penyu paipai pane vanhu vakawanda anditi vamwe vaitombotaura vachiti mune mudano wekugona kuunganidza vanhu because tasai kwamunoitira kuri remote zvekutodaro kwokutoti munhu kutoti asvike ikoko but vanhu vanouya so imimi are being accused kuti mune unonzi mudano wekuzadza vanhu uye hanzi munoita mashiripiti like magic munodziwanza what's your response to that izvozvo kana mwari chayaizviita paituma vana Moses wewe usatambe kuti iwe taenda sekuru pana Limpopo pakazara ndotora tsvimbo ndorova Limpopo yopatsanuka bebe vanhu ndichi zvaingoti kana Moses inyauti vanhu vanobelieve zvinhu zviri muBhayibheri zvavasina kuona but isusu kataya kuzviita paground vanobva kuti kurombera kana kuita zvakati inini handigoni kuenda panhu pakaita separoad apo ndovhura dare rangu ipapapo akondotsvake kana ndine simba nofana kuenda kwakawanda kokutoti vanhu pana ani kwapa serapo wachiona ipapo pakazara plus ina pangu apa uye mabenzi mamwaya panouya mafortune chichi ndomota asandamboona akwa ndini chete ndendinayo ipapo but mota dzinouya ipapapa dzinotaura baba ndikubaona mutongi ine mutongi pamataura nawo mabasa akasiyana siyana anokwanisa kuitika nesimba
imimi ndape mabasa makaita atingati mamiracles or mashiripiti, not in the sense kuti makashereketa but chinhu chinotityisa chinotishamisa ndo mashiripiti. Ndezvipi zvamunova makaita? Ini ndakaita zvinhu zvakawanda pasi panapa, zvakawandisa. Takabhoenda nerodhi tichienda kwaMurewa pane pabhirija, ndakanga kachikoro kacho kari apa. Ndakamboenda ipapo nevanhu ndikanayisa mvura, vanhu vachijorodwa, mvura yangotanga ngonaya paposition ipapo. Zvinotori vamwe vanhu vanozviziva. Right, tabva ipapo pahead office chaipo pane mwana anga ashaya yechitungwize, anga ashaya ipapo. Ndikamuti imi mama iwe kuno kune mwana wamuinayi mutwini, asi mwana iye ariko mupenyu. Ndikasvika ndikabata mwana uya akaitira tsvina maoko mangu, akatanga kuchema zvakavhundutsa vanhu. Ndo pakatanga kusumuka mbiri yangu yekuzikanwa. Tobva futi ipapo vanhu vanouya vachirwara vakawanda ndakavabatsira. Kuzoita pamwe pamagama apo tichidarika apa pari kuvakwa pambudzi apo pane mukadzi anga akazvimba dumbu kudai so, ndobva ndamupa zvandakamupa akanomama makonzo kumba dumbu rikasirira. Kwete vamwe vanhu vane matambudziko okuti anofunuka ganda kuita makwapa so, wambona zvinoita ndingazofananidza nembwa azviite, but zvangofanana kuti munhu anenge atongoti achingoita makwapa asinganzwisike, yekuti iye pachakana achitozvikwatanura so zifi like ngefish, but ndomuitira zvandomuitira zvopera. Saka matambudziko akawanda anouya kuvanhu, ukazomboya mumwe anga akasungwa kasara kakadai so kari kadukuduku, ndobva ndamugadzira, ndobva yadzokera paposition. Iwe wakamboona munhu mukuru anotamba nhova ere zera rakwe? No. Kwangu ikoko vanouya, kunouya vanhu vakasiyana siyana. Kana tamba nhova unenge wabatwa mutsoro, unenge wagadzirwa. Ngwagadzirwa like chi waita mukadzi wemunhu ere? Pamwe waroiwa ere waita so? Zvongosiyana kuti munhu anenge aroiwa ne iye akauya kwangu inini aibva kuchipinge aitamba nhova. Aitamba panapa nepano paguvha pachitamba nhova, pasi peguvha pamusoro peZimbabwe yedu apa ndo paitamba kudai. Pachitamba nhova ipapo pamusoro peZimbabwe. Language yenyaka train. Ndobva ndamurapa munhu iye akabva adzokera. Ko yemunhu akanyura mutongi pandatanga kuziva zvamutongi, ndanzwa kuti kuna anonzi mutongi ane murume wakanyudza masini. Can you confirm kana kuti dzongorowo nyaya dzamunenge muchingotaura? Izvozvo tozviita. Ipapo ukazona tozokuitira izvozvo pane zvaunenge wabhayiza. Alright, sezvipi? Zvongoti wewe unenge wangopotsoka kana pamwe kutaura wataura zisirizvo. Bose kune vamwe vanhu ka musatichikidzira. Nasi kuchichidzirai. Imi panapa ndokutendedzera kunyatsotaura. Asi Sparks akaita ndokumurova. Anoma ine ndi munhu. Uri munhu bore zvoda? Zvoda ntaure. Sparks ataure. Saka chiripo ndozati ndechekuti kuna vamwe vakadzi futi vanenge vachitambudzwa nevarume zvekutodaro. Ini murume wako akaenda achita musikanzwa zvekudaro daro. Zvinoitona zvoshuwa kuti munhu pafoni angatochema radza ari kutambudzika zvekudaro. Pandogona kuti uya nependi remurume wako nekatsono kadiki so. Kausinga ukwanise kuonewo kuti upinze shinda pakari. Ikakako kauya nako chete ndokasungira katsona papendi remurume wako. Ndozoita zvandinoita ngepapo. Murume wako akangonita musikanzwa cheranga ni muzvambu sei. Kanodzoka padheni kakadai. Achitongopedza kuita sete iyoyo. Izvozvo musadi. Hakusi kuroya. Musate iyoyo nevanhu vanoroya. Aiyo unoziva kuti inini hangu simba randakakumbira una Mwari. Ndakati ini Mwari ndoda simba rinoita kuti vana amai mudzimba vagare zvakanaka. Saka takaona kuti because kana yanyura manje vachagara zvakanaka sei? Imarriage yatoparara ke? Aiparari kwanozviziva seti mukadzi ndiye azviita iye achinda. Aiwa but kumbaka bota richadyiwe pose. Kana kadai baba it's time wane muzvambo. Ndinozoziva zvokuita. Handiye mukadzi wake ndiye anozofona kuti kuno kubaba kwashata. Ndozoti aiwa akachitora zviyo chitora zvakati chita susu. Sama kafa mene zvinhu zvese zvinoita sei?
Tomboti watasata zvikufa right. Tomboti maenda kana kuMozambique kana masofunga kurilocate manogara kuUK. Baba mukafa imimi. Zvese zvichatiitira sei? Wosaka ndine vaningina. Bozi anoona kuti ndina kumana ndofamba nava. Avana chinhu vasingazivi kuti mutongi vaiti vakasunga apa pakadai so tinotora ichi neichi to munhu obva aita zvakanaka. Samangwasa kurapera asina mweya uri paari asi aine information chete. Like achitongoziva kuti zvinhu zvakadai but asina kana mweya uri paari. Achingoziva ndakatora tsono ndakaisungira ndisati mayo. Zvinoiswa ipapo. Zvangofanana pakuti inangu mumba mamai vangu nababa vangu tese tiri maprofita tese. Ukatouya kamfana kakadai so ka grade 2 kantoona zvipapo. Zvabashata. Samunoona zvese. Mumba medu ka ndikapotsawo kuona bosi umwe nomwe ane simba rake ane chaanogona kuvhika. Indinovhikawo pangu uyo munin'ina ungovhikawo pake kumwe mudiko vhikawo pake saka kuzoti uona uzodherera mumba medu ka watsika ndo patiri panapo pekuti after cup clash post cup clash production. So imimi makatarisa kupi manje kupera kwaita cup clash because yes tinichibatsira vanhu but toda kuona progress even kana kuti vanhu vari kuuya vari kusvika kamotetwa pai musangano yeurongwa zvakarongeka sei. Isusu pedu pakarongeka nekuti zvinhu zvatiri kuita zvakawanda. Tine dzimwe dzimba dzirisati dzanyatsopera zvadzo dzokuti even chero vanhu vachibva nzvimbo dzakasiyana siyana chero munhu ane murwere unoziva kuti padare panodo munhu anenge akaita sei akarongeka ane zvinhu zvakarongeka. Nemwe imba yangu iri mumanyame yangosarwa mbichana kuti ite sei ipere kuti tichirapawo munhu anenge achibva achienda achinogara kuna mwana anobva kumaruzevha kumusha wokuti memuti mamurapa muchienda wozodzoka zvinakidza munhu anofanira kubva panzvimbo ave right oenda unenge wamutsvagira pekuti vanenge vachiuya vachigara vachiona chikafu zvese zvakaita sei zvakanaka vari panzvimbo ipapo. Mota dzekuvatora nyange vachirwara sei dziripo. But tiri kuti imimi pasangano penyu besides vanobatsirwa because I understand kuti vanobatsirwa vanouya vakawanda pai besides vanobatsirwa namba yamungati isusu ava ndo vatinotosvonda navo pamaservices edu mazhinji vangasvike namba ipi? I mean pabranchi repedu apa kuna nababa vanosvika 50. Kuna namaiwo vari kunyatsopfeka magemenzi 100. Vamwewo vazhinjiwo vanenge vasinawo magemenzi achingobatsirwawo angofanana naDJ Sparks naZigo. Saka bamutongi inini mira ndibvunzira komana vane maquestion ere ndo ndabvunza question yakakosha bana. Uncle Saint my question. Question yangu inini yekupedzisira. Mazuva ano nezviri kutora nzvimbo zvekuti vanhu vazhinji vakutya kuenda kumaprofita kuenda kun'anga nekuda kwekuti vazhinji vari kuchema kuti isusu tiri kudi tiri kuzobvako pamwe zvinhu zvisina kufamba zvakanaka vamwe vari kuti tiri kuzobva tabhadhariswa mari zvakadaro andiri variko vari kutora advantage yevanhu vasiri kunzwa zvakanaka vobva vatora advantage yotora mari. What's your comment panyaya dzakaita seidzodzedzi? Zvinoitika manje ndezvekuti ipava panonetsa kuti ndipapindure zvakati jekewo but unoziva chinoitika nechekuti matare anorema but vanhu havazvinzwisisi. Because unoziva here kuti iwewe tomboti mumusha mavanhu like vanhu vandandinavo sandi vauya nemafortune 3 vasvika pachechi but baba vacho nani vane zvinhu zvavanazvo. Waona munhu vana vake vafamba vamudzosera go back to send akutanga kurwara then tomuti no iwewe uona pane chakati nechakati zvawakaita kanzi chokwadi zvirimo motikari saka ine handigoni kusumuka kunobata zvinhu zvako mahara zvinhu zvawakaenda wega vanozvitorera wega unoziva kuti unonaswa ukabata here wechinhu iwewo chikakuputikira ukafa ipapo zvakafanana nganga yakazoputikirawo muchitungwiza pazengezatuwa imba zvese nemotikari zvinhu zvizvi zviri padhuze zvikaputsika kudonera pasi. Waona
saka vanhu vane zvinhu zvavainazvo chinhu chawakabata wega ziva kuti unotobhadhariswa zvoda mari. Izvo ndozvitaura pamberi pekamera chinhu chawakanobata wega uinacho chiri mumaoko mako waromba zvinhu zvako zvakunetsa ufunga kuti unoda kubatsirwa mari yokunganga ukabvisa mari ngono uchipiwa uchitora mishonga yako uchipiwa madumwa uchipiwa zvinhu zvakasiyana siyana. Saka zvinhu zvakafanana neizvozvo tobhadharisa ende zviziye semhuri yeZimbabwe kuti izvozvo zvinoda mari. Then kunozoitawo vamwe vanhu vatinogona kunzwisisa zvakafanira kuti munhu atambudzika. Unozoona mumwe munhu kuti atambudzika zvamuremera. Tina vanhu vakawanda vatakabatsira even chirakatouya paground kutonyanzona kuti baba vari kuremerwa neupenyu but hatizozvishambadze ndiona kuzvibuditsa ungotora $100 wopa uchienda unoraramisa mhuri uchitangira ubvapo uchienda kumberi. Umwe unotomubatsira kuti right $100 chitorewo kana 40 chitengera mudzimai madomatisi chichichi aitawo kamusika uchipushawo nerimwe side mambowana pokutangira muchienda kumberi. Alright. Saka takutsira kuna DJ wenyika. Ini mubvunzo wandinawo ndika ndokuda kubvunza zvoni kuti muri kuti chiyo nevakaenda kucup clash wangu varipo makaona wakaparticipate vaita vanoona zvese asi havana chavakaona saka muri kuti chiyo navo vanhu vakadaro. Right, ipapo hatisi kudzokera kumashure kana kuvhunduka kana kutya asi inini hangu sekuona kwangu vaMakandiwa kana vachida zvinhu zvakaita sezviya oro senyika savanhu vafunga kuti vaite zvinhu zvakafanana nezvezviya panotorwa maprofita ane mukurumbira nevari paground vasingatoitewo zvacho zvemakamera vasingatoite zvakasiyana. Vanhu vombonzi maprofita ese handei panzvimbo yakati kati yakafanana nekuti pasiri pachechi pemunhu bhozi pachechi pemunhu pamwe inini kuti zviri pandiri zviuye ndichada kutanga ndaimba zvouye zvafanana vechivanhu hapana munhu akasvikirwa akamuyamweya aimbirwa nani mudzimu unoridzirwa hosho unoridzirwa ngoma woshevedzwa wouya saka aisvikirwa sei pakadero. Number 1 vanhu vave zvafanana nekuzayoja tinotanga nekungoti mune simba muropa raJesu atombomerera kana mainstrument apinde mutaura kuti tinosvikirwa ndiri kutaura kuti vanhu vechivanhu vanosvikirwa then kozouya isusu sometimes pakuda kutanga waimba mumwewo ndiasingadi kutanga aita sei aimba mwangoto zita renyu baba neremwanakomana mweya mutsvene denga ratozarurika wakutanga kutaura naro but hakuna chinhu chakaoma sekuedza Mwari sezvakaitwa naMakandiwa zvezvi kuita zvekuedza Mwari ende inini nichitaura kuti chechi yake strategy yake yanga akatongoronga yekuti chichinhu chingandisumudze uruziva kuti vapfana variko mazuva ano isusu tiri kuuya zvepapo kwete zvezvekufungidzira ende tarisa kuti machechi evapfana vazhinji anenge achizara saka iwe semukuru unozoti uri mukuru wobva waona kuti iwewe wanga uri pamusoro peZimbabwe yese inei then wobva waona kuti uri kudhonzwa so mbichana nevapfana vari kukudhonza vanozosvika patime yekuti vanokudhonza sobva wagadzika pasi ivo vanenge pamusoro pako. Saka mukomana akaona iye kuti no vapfana vaenda but strategy yandingaita yekuti ndidimbure manetwork kumasaidi kwavo ndeapi but izvozvo zvaMakandiwa paayo pastage yaye haichadarika chero mukurumbira wake nyange akachiuyedza kuuita sei hauchafa wakapfuura. Ndati muchengete mashoko angu naye itori profesi iyoyi achadzika palevel raanaro riri muchechi but achatraya minzi dzakasiyana siyana but pachina achadona zvishoma nezvishoma pane paachazosvika richazongorava ground rake kuti pagumira vanhu vake apa ndo level rake achadzoka kumashure achaenda mberi but iye pachake ega ari kuzviona saka ada kutraya kuti apushe aende mudenga but kudenga kuchaendeka mukuru. Usakotsereka Zigo. Sleep on duty bra. Ndakapfeka maglass. Mina ndikudze zvitsvana mutoni. Ano usatodze zvakubvunza mubvunzo wako. Anti Makandiwa apa level bekuti kudenga achakwanisa ndo kudenga achatodzika. Saka ndo challenge yanga wachivapa. After Zigosparks vabvunza question yawo. Right wakumubvunza. Izvezvi ndinda kubvunza. In question yangu ingore kuti saka baba mutongi
manumbers aribatwa nevanhu achiri mamwe chete here? Manumbers evanhu okufona ka. Manamba edu ekufona 2 pane imwe yambiro futi ndabva ndataura panapa. Hey, tanetseka nevanhu vavo. Kunoku isusu munotonetseka nevanhu. Unozati pane umwe munhu waroveka fanike team riri paUK apa. Please vakadzi atibatsire mukadzi nemukadzi kuti varoorane. Number 1. Please ndapota atibatsire mukadzi nemukadzi. Vari kutouya vachida kutoti varoorane. Sekuru, unoti ndine mukomana wangu ari kunetsa ka. Ubva wati chisema pictures yenyu una mukadzi nemukadzi. Ai. Urachisekwa. 2 atibatsire varume nevarume kukusunganidzai oro either kuisai mubhodhoro. Atiite izvo. Vanhu varikutouya muri kuonerera. Zvinhu zvinotobvumwa nevadzimu here izvi kana kuti hazvibvumwe? Usaka ndiri kuzviramba panapa. Kureva kuti vasauye. Kuti nyango vakauya nemari yakawanda sei vasauya. Chero kandisira 10,000. Sparks. So it's 1 million. Tane intro. Yazwa 1 million onda kwenya gotsi. Mukwenzwa intro. Intro erutara iyo kuti hanzi atibatsire. Asa. Sona vanhu vanotouya kutoti rege ndibatsirewo. Murume wangu andiroore kuonaona ari mukadzi. Wona ari mukadzi. Ko muri kuita sei mukadzi mukadzi? Mazimbabwe nzekuru. Then number 2. Kunoku kwatiri isusu. Kuna mwana wangu achiti anzi ndikuda mushonga wokuti ndibvise pamiri. Please muri Zimbabwe. Inini sababa mutongi. Andikwanisi inokatoya kwandiri even ndikatoudza toda zvakati ukatoya kwandiri uchiti ndoda kuti ndikubviseni ndinowedzera kuisimbisa. Kuisimbisa kuti nyango ukazozama kuda kuibvisa apapo ukada kuibvisa unopafa. Ndobva ndatowedzera kuisimbisa zvokurevesa zvotiwo zvinhasi nemwe musikana anga achinetsa nemwe musikana anga achindinetsa wemutauni kanzi baba ndabvisa nhumbu apa ine 4 months. Imagine then otora zvinhu obva wamupa iwewe munhu yobva anonwa zvinzve yobva afa nemwana hama dzadza sachivhura fonzo nati akapiwa mushonga namutongi. Saka please nevamwe vanhu vanobatsira ka dzingava ng'anga vangava maprofesa vangava maprofita musakurudzire vanhu kuita zvinhu zvakadaro. Even chero kuchipatara kana madoctors masurgery makasiyana siyana musabvise vana pamiri. Kubana asi mutongi anditi atoenda chief baba atooneka mungarespect kaena mataura zvinhu mbozi muri kuona chika ini ndotongoona munhu anobvisa pamuviri ari munhu anotongouraya